Kwedu muChiBuja akanaka tauya nodzanyasi zuva rechigumi nosere mwedzi uno waNdira. Idi kwatiri kumapiripiti chaiko munatirekerera nokutoti zvakaita kunyangariwa. Rekai tikupei dzanyasi. Zviri kuhwadza zvakaitika kwabonda makara anozuro uno apo vanhu vomabhazi rozebra kisi pabodzipo noraRimbi waita zvavo kuita kudzingirisana zvavo wachitadza kuziva kuti wakatakura vanhu. Ipapa zvakatoita kunyangariwa kwakapfa mubodzi apa vamwe vanosvika kana vanomwe wakabva wakuwara. Ipapa zvazvoramba zvichibudika mavhidhiyo ari kuratidza pachena kuti vanhu ava wese wari wairi waiita havo zvokutotamba neupenyu hwevanhu wachiita kunge wakatakura masaki iwo wakatakura vanhu zvakakonzeresa kuti vanhu vapfe. Pabudikapo kare kuti umwe watyairi wairiwa anga aribe mvumo yokuti atyaire mabhazi anofanira kuperera kumakombi nokumarori. Pakatoita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Mapurisa andoti akutanda kuferefeta. Zvatoburika pachena kutoti vanhu vomabhazi mairiya kunyanya magurupu oWhatsApp wari kuzikana nokuti mabhazi awoya anonyanya kuita zvinhu zvisirizvo pamugwagwa. Mitsepwede yavo idi yakaita kunyangariwa, asi sokureketa kwavakuru vedu mutsepwede yavapwere inoparira wakuru mushishi. Hezvo waRimbi wakuziva izvezvi kuti voita sei. Rekai tione kwazvinoperera. Nyaya yevanhu 26 wobato roTriple-C wakaendesiwa kudare rodzimhosva waye nyasi wanga warikopo kare, asi nyaya iribe kutongiwa yokuti waenderera mberi chere nokutongiwa kana kuti mubodzi wawo uya ari pasi pemakore 17 kuti azikane kuti ari kuenderera mberi chere kana kuti kwete. Ipapa kwai mutongi anga anofanira kupa mutongo wacho ati ndahwara, saka aenda kuchipatara aribe kuburika zvakatoita kuoma. Ipapa wanga wari kutorwadziwa nokutoti vamwe wavo waribe kana kuwana zvokudya zvokuti wakone kumwa mapiritsi avanoda kumwa, saka zvaita kutadza kuningisika. Kwai mangwana wabenhukepo kare kudare kudzimhosvako. Rekai tione kwezvinenge zviri kuenda kuti zvinenge zviri kupera sei. Tindori kumatareko. Gweta ravo rakanga rauya riya rikakubiwa nomapurisa tiri kufara kuti rakwanisa kubatsirwa nana chiremba zvokutoisiwa kutobayiwa notsono achibva asoniwa kuti zviite zvesvino. Tiri kuramba tichitenda tichifunga kuti zvikaramba zvakadari panokona kunyangariwa ipapa. Rekai tirambe takaringa kuona. Tiri kumatarepo kare Job Sikara nyaya yache iribe kuenderera mberi. Kwai mutongi agoreketa kuti aribe nguva yokuti auye kotonga nokutora nyaya yacho. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai hedu tione kwezvinenge zviri kuenda kuti ndokupi. Imwe nyaya iri kumatare iye uya ari kunze akaponda vanhu nopfuti Jason Muvevi kwai papa auya kunzvimbo yoHarare zvokutoti agonzi aite mamwe mazuva kana mairi matatu ari kumapurisa. Iye anga ari kutoreketa kutoti ari kuda kuendesewa kumapurisa nokuti anogona kuramba achindorohwa kusvikira heno kuti zvinopera sei. Gweta rache ragotoreketawo kutoti wareke kumuitai, asi mutongi abva andoti aiwa ngaaendesiwe nomapurisa agopedzera nomapurisa ikweyo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kwezvinenge zviri kuenda kuti zvinenge zviri kuendepi. Vakomana vanoziva zvokuferefeta nokutsvakiridza zvinhu zvakawanzika padandemutande pabodzipo nokutsvaka zvinhu zvese zvinenge zvichireketeka nozeki wopachedu wagoita kutanika pachena idi zviri kuitiwa nozeki. Ipapa pazeki yagoburika kuti ino nzvimbo dzinovhotera vanhu dzakaita kuwanditsa dzisingabvumiwe dzisiri pamutemo kana pokare dzisiri kutombozikana kuti dzakamira sei. Pagwaro rinoratidza nzvimbo dzopadziri nzvimbo dziripo dzakawanda kudarika nzvimbo dzavakareketa kuti dziripo. Ndipo unotoona kuti makubukasva chaiwo. Rekai tione ipapa kuti pazvinoramba zvichivhundunwa zvinenge zviri kumbodini. Zvakafanana nokuti nzvimbo iri kwamurehwa yodzasi kuwadhi yechigumi nopfumbamwe kuno nzvimbo dzokuvhotera 23 dzisiri pamutemo. Ipapa ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa. Dzimwe nzvimbo dziri kunzvimbo dzakaita sana Silovela nedzimwe nzvimbo kudunhu roMasvingo pabodzipo rimwe dunhu
remashonaland yo pakati otoona kutoti kune nzvimbo zhinji dzikanzi dzakavhiringidziwa kunyohwa idzo dzakaita kunobvumirwa ba pamutemo. Ndipo unotoona kutoti rekai henyu wezeki warambe nogwarori nokuti izvo zvawabuditsa izvozvi basi ndo zvavhundunura zvinhu zvakawanda wanda. Rekai tione kweinenge iri kuperera kuti inenge ichipererepi nyaya yacho. Wamonzora mubato raoro maakuita manje zvokuhwisana zviya. Ipapapa kureketa kuno wagonyora tsamba yokuti wamisa wamwe wakuru wanosanganisira ana mudzuri wanomwe wachinzi wachiripo pamubato wamisiwa basa romubato nokuti wari kuita mutsepwede. Ndipo unotoona kutoti kuba munogona kuba henyu makawanda, asi kana pasvika pakugohana nyaya zvamabazvo panoita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti wanenge wari kupera sei nyaya yacho, tinenge tichindokunyepai. Tiri kufara kuti magweta anovira kodzero dzevanhu atakanura mumwe murayiridzi anonzi Edith Mupondi abuditsiwa panhau yanga ari upomerwa yokunyoreketa kwaagweta padandemutare roWhatsApp achireketa iye kuti wari kuda kubhadharwawo mari iri nani sowarayiridzi. Unotosaya kuti mhosva yacho yaipuwa ndoipi ipapa. Heno mabi yangu, tiri kutenda woUNICEF wari kuramba wachibatsiridza nyaya dzofundo dzokumaruwa nokutoti ipapa kubva ipo wapinza chirongwa chawo chokubatsiridza zvikoro zvokumaruwa. Kufunda kuri kuita wapwere kwaingidzira, kugona kwawo kukaingidzirapo kare. Gore rapfuura, gore ra2021 wakanga wari 40% wakapasa kuzvikoro zvokumaruwa, asi gore ratabvari wakabva wasvika pa41 chaiko. Tiri kuramba tichitenda dai wakaramba wakadando zvinoita zvisvinu tinobva taziva kuti wapwere wedu wekumaruwa waagopfumvurawo zviri kuita wamwe. Kubulawayo wahwadziwa chaizvo panga pari kugodhoma mwoto panonhadziwa zvinhu zvomumba womupopoma. Ipapapa pari bagoziva kuti chii chakonzeresa kuti mwoto ugodhome, asi tiri kutenda kuti wanova madzima moto wachimbidza kuburika wakabva waitawo kudzima. woKatar Airways wari kufara chaizvo kuti wakusvika kumapopoma okwedu oVictoria Falls. Ipapa kwai kune ndege 9 dzinosvika pasondo rega regani. Kubva kuKatar yobva yati Zambia, yobva yati Harare, yobva yati mapopoma. Aiwa, zvinenge zvakanaka izvi, zvakaita kupinda kunaka chaiko. Tiri kuramba tichizvitenda dai zvaramba zvakadando. Kumitambo tiri kufara kuti mitambo yedu yokiriketi yahwina nyasi nowanhu 2 nowanhu 3 zvokuti tiri kuita kufara. Rekai tione kuti imwe inotambiwa mitambo inenge yakamira sei pawachatambapo. Munondoziva naMhanduwe kuti tinokunyepai zvisvino. Ipapa tiri kufarapo kare kuti zviri kuratidza pachena kuti nzvimbo zhinji dzinovhotewa dzinonyoresiwa kuvhota izvezvi dzakaita kuita kutsikirira navanhu. Wamwe wari kuita kunge manyerere chaiwo kuwanda kwacho. Tiri kuramba tichizvitenda vanhu kanyoresei kuvhota zviite zvakanaka. Rekai tiringe idzodzo pasi rese. Idi gore rino vanhu vari kufunda zvisvinu zvakawanda. Kureketa kwanyasi, bato reNC ragoburika riri kureketa iro kuti riri kuda kuti vanhu vaende kopfika nyika yese inonzi pachirungu national shutdown nonyaya yokuenda kuri kuita magetsi. Imi manga mazvifunga nguva yokuti zvingaitike izvozvi, kuita kunge ndiwo baba vari kutonga zviri kukonzeresa kuti magetsi aende. Pakaita kunyangariwa, asi aiwa, rekai henyu zviende zvakadaro, tinoramba tichindoringa tigokunyepai. Wabi yedu paZambia papa waita kunota. Kureketa kuno wagopuwa mabhirioni 2 nonyika yoUAE okuti wagoite zvokuwaka magwenyawo magetsi osora. Toti wakuruwa wanenge wari kusikinya tusvinu. Rekai hedu tirambe takaringa kuona, asi tiri kuzvirwera manja izvi zvisvinu. Tindori munyaya dzokupuwa maridzi. Nyika yoChina yagoreketayo kuti iri kupawo nyika yoAngola mamiliyoni anoita 70 omari yokuAmerica chaiwo okuti wanhadzire zvinhu zvinochikuita noruzivo rwechimanjimanji hunonzi pachirungu technology. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Wakomana potichazowabatirawo aiwa, tinenge taakuona zvinenge zvichiitika, asi zvakaita kunaka.
kwai kuno mumwe wekutanzania akapfa kuUkraine achidya hondo asi ari kusaiti roRussia. Zviribe agoziva, zviribe agoreketa zvisvino. Nyika yacho yeTanzania iribe chayareketa, irikuita kunge iribe kuzvimbwa kuti kuno zvaitika zvakadari. Rekai tinoramba takandoisa dziso tichiona kuti vanenge vachizvikona sei uye vanenge vachireketa kuti kudini. Mutungamiri wenyikayo Equatorial Guinea ano rimwe gwicho rache rasungiwa. Gwichori kwai rasungiwa nyaya yekuti riri kunzi rakatengesa ndege yonyika kwayanga yaenda kuPortugal. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa apa unobva waita kusaya kuti chii chaitika, nokutoti zviri kuita kuti zvinakidze ipapa kuti muteedzeri wemutungamiri wenyika ari mwana womutungamiri wenyika ndiye mukoma asungisa munun'una wache. Unobva waona kuti pane dzimwe nyaya heno ticharamba takaringa kuti zvinopera zvisvinu chere kana kuti iri kundoitiwawo catch and release inoitiwa kwedu uno. Rekai tirambe takandoringa. Kuno rimwe bhazi pokarero chipiri mumasondo mairi ravhiringa vanhu vanopfuura 20 chaiwo kunyika yeSenegal. Pakaita kunyangariwa, wazhinji wakuwara zvokuti mutungamiri wenyika ikweyo ari kuita kuhwadziwa, ari kuita kusaya kuti chii chaizvo chiri kukonzeresa kuti zvidari. Asi aiwa, tiri ipapo mabuja, rekai hedu tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.